chitatu chinotapira 3 July 2024 nasi makabatireko vaterere manyama. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekupfapfadza nokutsudzura dziri kuitika matimano wose nyika ino ndati bhegi rakatakura sekuziva mazuva wose inenge ndiri mukati bekufamba mukati bekutsudzura ndiri mukati bekutenderera mukati benyika ino muri yeZimbabwe vanogara vari mukati bekubvunza abhudheti yemwanakomana anonzi Munyaradzi wokufira mukati menzvimbo yekushombe kwanga ari mukati bekutsvaga mari mukati bekutsvaga korokoza ari kwaikoko vakawanda vari kubvunza ko yapapi yasvika papi masvika papi zvamira sei abhudheti yaMunyaradzi. Ndakakwanisa kutaura neumwe weukama waMunyaradzi ari mukati memashoko akandiudza mashoma acho ndinawo. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe kana ndisingakanganisi nyaya iyoyo ichabata-bata pese pari kusvika masaisai inobata-bata yemwanasikana akazvarwa muchiti nevanakomana vari vana vakazvarwa naamai nababa Penyoroshe vazvarwa kudaro mukoma KB amai vavo vanorwara mukati mekurwara kwacho vari kutambudzika asi pavanofamba vanonzwa kuti izvo urwere huri apa panenge pane mweya kana kuti mudzimu unoda kugadzirwa. Mwanasikana ndikukumbira kuhanzvadzi dzake neveukama ndiri kukumbira kuti mugondipa amai ava ndiende nawo nokuti ndiri muprofita sezvamunoziva ndinoda kuti goreva namatira ndichibata basa zvakanoitwa nemwana uyu paakatora mai vake. Zimbabwe udzari padhuze newe kuti mira imbomira kunyange uchida kuenda kugadheni kana kuti isa maheadphones Yes, ukwanise kubatsirawo mhuri izvi zvakaitwa nemwanasikana uyu. zvakanyanya. Amai vake vachirwara ndokuvakumbira semuprofita kunzai kunoko ndimboita 10 euros ndimboita 10 euros ndimboita sibility ndingoita horomaiti yacho muchaiona. Ndine nyaya yepabhindura kutaura kuti kwativa paritori nerufu amai vachirova mwanasikana nokuda kwezvikonzero zvaita kuti ndigotsama mwana chibva takakurohwa mwana akashevedzera kuti amai mandirovesa bheta ndife hangu ndichore kana piritsi rekonzo mwana ndikutora piritsire zvikanzi aiwazve kana watora pedzesa ndati imwa mwanasikana kusvika rohwa kusvika donedza piritsi pasi muningina wake ndiye akazononga piritsi iyi ainonga kudaro muningina achibva amwa airohwa achibva rarama muningina achibva afa nematambudziko zvakawanda. Papa Isape vapindira vari mustudio. Baba Isape pane vanozotsvaga nhamba dzenyu vachida kanhamba dzevabatsiri pamwe chete nekupa nyaya. Nhamba dzenyu dzinoti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe nhamba dzangu inhamba dzisina chipomerwa ndati nhamba dzisinganyadzise inhamba dzamunogona kushevedza nese mushiriso 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36 panhamba idzi musabhipa aiwa musafona neprivate number uyezve asizi kutora nyaya zvekuseka-seka inhamba dzekungotsudzura hatidi kumira nekuti ifoni vanhu vakawanda tobva tatsudzura. Inonzi treatment no doubt, no time to waste. Nzurai Papa Isape. ichokwadi muri yeZimbabwe ndadai kupinda ndiri mukati mekutsudzura nekupfapfadza ndapindira muchirongwa poshoko rasegment part 1 ndiri mukati mekupfapfadza dziri kuitika matimano ose nyika ino. Rega ndingoti muri yeZimbabwe paka wedza Harare Churufamu. Wedza Harare Churufamu. Chiri kuti kudini? Muri yeZimbabwe ndini nyaya panapa iri kuchema neimwe mhuri inobva kumusha kuhwedza ichibva kumusha kuhwedza vana vakaberekwa vane nhamba yandisina kukwanisa kuti ndiwane kuti vakaberekwa vari vangani vari kurarama vangani vakasiya nyika vangani asi vana vakazvarwa vakati wandei mufamily kunyange vakazvarwa varipo 2 asi kune veko baba mukuru kune veko baba mimi hakuna family inorarama munhu ari 1 ndizvozvo. kuna amai vari kurwara amai vachirwara kudaro mukoma KB nemhuri yeZimbabwe amai vane chirwere chokuti nichibvunza vanoti amai vedu vari kuti iwo unoita sekunzi mudzimu urida kuzama kuti vabatsirwe kuti kana uchisvika ungasvika nenzira ipi asi unezvauri kukonzeresa kuti amai varware. Saka hatisati tanyatsoziva kuti dambudziko riripo nderipi kuti tigobatsirika. So inzwai mhuri yeZimbabwe varwara kudaro kenguva mwanasikana mufamily umu amai ava pavana vavo vane mwanasikana muprofita ari muguta reHarare. Mwana musikana muprofita uyu achibva ati ndiri kukumbirawo kuti ndimbotora mai pane zvandapiwa nedenga ndimbonwa namatira ndobva atora amai
ari kumba kwaama naamai kumba kwake achibva ati mai ndoda kuti ndimboita zvandauzwa nemweya. Zvikanzi wo mwana uyu chandoda kupora. Mwana uyu kwakutora reza kwakuvevura mai kwakavanzika. Avevura mai kwakavanzika. Haana waakaudza veukama hwamai, haana waakaudza veukama hwake, akasvita iye ari ega. Nekuvevura kwaakavaita kuti akarasira kupi, akapisa here, akacherera pasi, hakuna ari kuziva. Amai kusvika vazotakurwa kudzokera kumba, urwere hungoripo ka? Havana kupora. Ndo kudzokera kumusha kwavari kudzokera uku. Kune vamwe vanakomana vakaita sei vakaroora. Amai havasi kukwanisa kuudza murume, amai havana kuwadza hama dzavo, ndokuudza varoora kuti varoora ndine nyaya iri kundinetsa. Pandange ndiri kumba kwemwanasikana ndo zvaakandiita, asi nyaya iri kundibata. Kuti sei mwana akasvika pakundiita izvi, nanhasi ndichiri kuita sei, ndichiri kurwara. So vakadzi ava manje kwakunoudza hanzvadzi dzavo manje vanove ndo varume vavo kuti hei, vamwene vari kuchema kuti pavakabuda vakaenda kumba kwatete baya, tete ndizvo vakaita, tete vakatogera mama. But mama manje vari kuchema vachiti zvandakaitwa izvi handizivi ndo marapiro andaifanira kuti ndiite here, nokuti iye aiti ndiri zvandatumwa nemweya kuti ndiite. Ndizvozvo bvudzi rangu rakaiswa kupi? handisi kuzoti rakaendeswa kupi. Rakapiswa here, rakachererwa pasi here, iye muprofita. Izvozvo handisi kuziva kuti makambonzwa here varume venyu vachiti vakaudzwa. Zvikwenzi havana, veukama hapana kaudzwa, kusvika vakuti chirege nditumire shoko iri kuhama dzani, hama dzangu, kuti ndo zvandakaitwa nemwana. Vanasekuru hanzvadzi idzi dzichiri dzakamirira kuti nokuwanda kureba kwaita nguva kuti mwoda chatiudza kuti pandakatora mai vave mukurapa kwandaizama kuita mai ndakashandisa nzira idzi neidzi. Musikana yakangonyarara haana chaari kutaura. Vasati vamubvunza zvikanzi regai tiende kune venyoro, kune vanhu vakawanda, hatisi kuda kukanganisa, ari kuti takarasika papi, asi chatinoziva ndechekuti isusu wani mwana akakanganisira mai, kunyange ari wani, kunyange tisipo tisingachizivi, dambudziko riri kuna amai rakaoma, inogona kuita ngozi kumwana wese, asi zvaitwa nemunhu wani. Tisati tataura naye Zimbabwe, tiri kukuzivisai kuti ndo zvakaitwa neumwe mwana hama yedu, yakatora mai ichibva yavagera, haina kutiudza ichi tiri kurapa. Izvi zvamai vari kuchema vachiti zvandakaitwa nemwana hazvisi kundifadza, hatisi kumubvunza, hatisi kutaura, asi hasi kutiudza isusu. Tisati tabvunza hama yedu, kana tichimubvunza hama yedu tinofanira kuti titi chii kwaari. 1 2 nyaya yakuna amai izvi yakaitwa nemwana umwe wedu inofanira kuti itwe sei, nekuti amai vane hama, uyezve vari kuchema chitoudza vakadzi vedu kuti zvandakaitwa natete venyu hazvisi kuzvifadza. Toita sei patakasvitswa apa? Hanzvadzi komana, yes, ndo dzaunza nyaya kuti muti mushure mekusvitsa shoko nemadzimai avo chinzi amai ndo zvavari kutiudza kuti pavakaenda kumusha kwatete paya vachitaurira unovarapa paya ndo zvavakasvika vakaitwa vakagerwa. Hanzvadzi sikana payakatora amai yakapiwa mvumo even nanasekuru, yakatotaura kune vamwe vana, nekuti ndo vagara vaine chi vana amai, so vanogona kunge vaichinja kuti kana mai vakarwara mwanakomana anogona kutora. Saizvo zvanotoratidza kuti vanga vari kune vamwe varoora, kune vati vanga vari kumwanakomana. Saka sisiwo semuprofita akati chindipai mai kuno, ini ndinombobatsirawo vamwe, ndimboona kuti zvandiri kupiwa nedenga ndinosvika papi. Vai ikoko zvikanzizvo amai pane zvandaudzwa kuti ndiite, ndoda kuita izvi right, kuita sekunonzi ari kupiwa mweya. Vanasekuru hanzvadzi dzaamai vakakumbirwa, vakabvuma here kuti hanzvadzi yavo iende nemwanasikana kunorapwa? Akataura nemwanakomana, hanzvadzi dzake vakagara pasi, ndo vakataura, nokuti amai vagara vari mumaoko evana. But kubva mumaoko evanakomana kuenda kumwanasikana vakataura vari ivo sevana. Vanasekuru hanzvadzi yaamai vari kurwara, ichokwadi, vakaziviswa here pakatorwa amai vachinorapwa nemwanasikana? Havana. Saka vanasekuru vakutoziviswa izvozvo kuti pane zvakaitika, ende vakutoziviswa kunzi akanga atorwa nemwanasikana hanzvadzi yedu ndo yakatora hama yenyu, yavatora yakanovarapa murapiro uyu. Uchiudzwa murapiro wacho. So hama dzikubvunza kuti marapirwo akaitwa amai aya nehama yedu, se nekuchema kwavari kuti zvandaitwa izvi hazvisi kundifadza.
toita sei vachiri vapenyu Hey! imhosva here haisi mhosva here Ya. Wedza Harare Harare Churu Farm. Kuwedza ndokunogara ndokumusha kwamai nevana vese ndiko vakaberekerwa. Harare ndo muri kugara mwanasikana. Okay, muprofita. Churu Farm ndo kwakabhesa chaiko. Churu Farm iri muHarare eka. Ndo kwaanotogara. Alright. Kana ari madzimai shuwa ndo marapiro era munoita. Ende type yemunhu iyeye kunyange makapiwa kunzi pane chinhu chida kudzurwa pakadai apa munoshandisa nzira dzipi? Ya, pamwe mwanasikana uyo KB aingoitawo hygiene chete. Ndinoona sepasisina nyaya apo. Hanzi pamwe mwanasikana aidaka kuti amai vachene. Amai anogona kuudza chokwadi. Ende kana idoti amai vachene ndiani ucherezwe kuna mai vake? Amen. Ameni vanasikana unokwanisa kucherezwa kuna mai. Deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni o, valoi havana piro mumba. Iwe, tindimurani Papa Isabel. Paka. Sorry, regaini bazokera nezuba. Cholocho shiri kuti kudini chokwadi muri yeZimbabwe regandire vane chitiso pana baba vane muri yavo vakabereka vana vanokwenda kuita ivo vatanhatu 6 vanhu vandiri kutaura ava pane 3 vakomana pane 3 vasikana mimba dzakatakurwa inhatu kureva kuti vakangoita katatu vachibva ita vanasikana vanakomana vavo kureva kuti vanasikana vanakomana kureva kuti mimba nhatu dzanga dziri dzematwins ende dzaingobuditsa mukomana musikana dzimwe dzikabuditsa mukomana pane imwe yakatobuditsa vasikana chete imwe yakabuditsa vakomana chete kwosita ikabuditsa mukomana nemusikana makorokoto right mafirst born mukoma KB kutaura kuno kwatiri kuita izvezvi first born mafirst born awo mukomana nemusikana vakabuda dumbu rimwe chete vanhu vandiri kutaura ava vane ma 32 years dzekuberekwa vakura ndo vakuru ndo mafirst born vane 32 years vanhu ava mukomana ahana kuroora ahana mwana musikana ahana kuroorwa ane mwana mafirst born chimwana ichi chimwana komana okay chane 7 years kureva kuti mwana uyu ane 7 years avepo asi mukomana asati aroora ahana mwana musikana asati aroorwa ane mwana izvezvi mukoma KB ndopazobuda nyaya mushure mumumwe mukomana uyu ave nemunhu waari kuti akufambidzana naye asi zvatofambirwa natete kuti hai mani chii wakura iwewe vakutofambidzana vachichinjana mashoko vachimboenda musikana achimboya kumba achimboenda kwatete musikana wemukomana wemutwini uyu abata foni dhuma nemeseji iri kubva kunani kune munhu anoratidza kuti uyu musikana wake uyu ndokuita tsvakurudzo wanike meseji iyi iri kubva kumutwini wake sisi wake ari kutaura nezvemwana kuti kudini iweyo kana uchimirira kuti inini ndikaenda kwenda notsvaga ndindoka ndinobatsira mwana saka iweyo uri baba papi imeseji musikana pakaona nyaya inobvunza murume ndikutora meseji iyi ndobva noudza amai vake audza amai vake zvikanzi mira ausati waenda kumba kwomukomana kaiwe ausati waroorwa tsvaga unoenda kwatete kwauchiri kutambire kwezvino zvinde kwatete ende unopa tete meseji iyi ndobva anopa tete meseji wona itete meseji iyi ndokuzvitsvaka mukoma KB so vanavo vaitombopota vachiuya kwatete vari vese kuti handi tinoona tete vari mukomana chi nemusikana ari matwins vachinoona tete vese vachiti kana vakaenda kwatete vanonorara ikoko mukomana opiwa imba yake musikana opiwa imba yake asi mwana akatozotaura rimwe zuva kutoti tete pandinorara nawo inini usiku anombobuda chikonzero pamba apa patete apa pane vanasikana asi hapana vanakomana kureva kuti mwanakomana ndiaipiwa imba yakachirara ega mwanasikana aipiwa imba ine vamwanasikana achinyorera muna vanasikana saka mwanasikana aizobuda mumba make achienda kune mutwini wake chazobuda chokwadi titi vabvunza zvikanzi chokwadi ndo zviripo
Eneni kuti ndisarororwa, ari kundirambidza kurorwa ndiye, ari kuti ukarorwa iwe ndikutevera ikoko. Ndichakubaya nebanga. Usaende. Kusvika yazobuda nyaya manje kuti vanasikana nevanasikana ava, matwins ava, ndova ndimwana ari pamba, ari kunzi akamitiswa musikana. Yes. Yabuda nyaya iyi mukomana. Mwanakomana akabuda chibhengenenge. Ndokugarisa veukama pasi. Zvikanzi right. Nyaya iyi yabuda ndiye chokwadi. Akaisa demo apa, pasaidi apa. Nyaya iyi yabuda ndiye chokwadi. Yechokwadi pataenda kumba kwa tete mwana uyu. Takamusikira kumba kwa tete. Pataenda kumba kwa tete ndokwatikaitira zvinizvi. Ndakasangana nadzo dzisikana. Ndokwandaisa pese pamaiziva tienda kwa tete kuno. Mwana uyu ndimaiti paimba. Kunyange baisa zviziva but ndokwatikaitira mwana wenyu. But kubva pala patakagara panapa. Patakaungana dare rinori. Kungonzwa anotaura nyaya iyi. Aisimudza demo mudenga kuti muri kuriona here. Inini handabasa neupenyu ini. Ndichipedza kuuraya munhu. Ndobva ndazviuraya. Munhu wese ndakutosumuka. Izvi zvapaisina dare munhu usisimuka wende kwauri kuenda. Munyarara. Hapana achati bufu. Hapana achataura nezvenyaya iyi. Hapana achataura nezvenyaya ishi. Ndikangobvimba basi. Kuti zvabuda panani kana kuti ukaitirwa manyepo yekunzi ndiwataura nyaya iyi. Uri kuchiona ishi. Mumusoro. Vanhu vachibva toparara. Vamwe veukama manje vari kuti izvo hazvina zvakaipa here pakukanganisa rudzi. Hazvina zvazvinokonzeresa here munzvimbo. Zvikatangira patiri. Nokuti kutaura kwaita nyaya iyi. Kumba kwena tete kwakaitirwa nyaya iyi. Nyaya iyi iriko. Vana vavo vari kutoiziva ndipakatozova tete kuti ichokwadi kuti vaibuda mumbomo. Takatovaona vachinopinda mumba mune hanzvadzi yavo. Kureva kuti nyaya iyi ichabuda. But apiwa muenzaniso wedemo. Tisu kumba kwedu veukama. Asi kumba kwemukwasho. Kwakakachidorara kwakanyutira mhuri yake uko. Nyaya iriko ichataka kubuda iriko ikoko. Zvikabuda tinongonzi isusu veukama tisete nyaya. Uchimini takatoresana nedemo izvi. Tete kumba kwemukwasha kwamuri kutaura. Kwaienda matwins aya. Vachimboshanyira tete. Vaine mhosva here naye baba Isabel. Tete havana mhosva. Ende tete kuuya nenyaya iyi vachiisa kune ukama. Varikuda kuziisa kuti ndo zviri kuitika. Nokuti mangwana munotadza kuziva kuti mwana uyu ndiwe kopi. Ndakuzivisai. Uyu achibva hana kuramba zvikanzi hongu ndazvibvuma. Ichokwadi. But imi muri kumhanya kuudza vanhu. Zirai kuti ndimai ndipaimba. Pandauya kumba kwenyu tichirara paya. Ndokwatakaitira mwana uyu. Saka hongu ndazvibvuma but kubva nhasi pana pashi. Angwanda kuudzwa ndiyataura nyaya iyi. Demo. So veukama vese vakabombisa demo. Saka ivo veukama vari kuti izvo. Mwana uyu akaitirwa kumba kwa tete. Kumba kwa tete kakwa. Kumba kwehanzvadzi yababa. Vana vekwasha. Kumba kwemukwasha. Vana vevakwasha vetoziva nyaya iyi. Ndiwo vamwe vakatiudza titiri kuti paiuya vanhu vachirarava. Tete muningina kwenyaya tibuda mumba muno usiku. Asita kuti mamuna achitopinda mumba munani mune hanzvadzi yake. Si vanhu vaya vese neukama tasaziva kuti ndo zviri kuitika. Saka ichagona kutangira kubuda ikoko ishuya kuvanhu. Yotanga kutaurwa. Iye anenge achiti veukama ndovaita sei? Ndo vaitaurwa. Apa vakavimbisa chii? Demo. Hatisi kuti achazofungirwa ndiani akatemwa nedemo. Nyaya itoisiya iripo papa here pademo riri mudenga. Saka aunza nyaya yekucholocho ndiani? Veukama. Vari kuti takasupudzirwa demo izvezvi. Demo rakasumuka rakana harisati taziva pari kunanga but takananga chi? Hama kwanza zvikangobuda. Iyama. But nyaya iyi haisi yedu tega. Yakatotangira kumbe kuvana vevakwasha uku. Iri kuzivikanwa. Ko ikatangira ikoko yakuuya. Achatemwa ndiani? Nasi baba Isabel, hanzi matwins vanozviita. Ichokwadi mukoma kebe takatomboita zvakare panapa. Ende zvinoita matwins kazhinji nharo dzavanozoita ipapo vachida kurwisa vanhu. Andinoti chii chinenge chiitika maybe kwani kuvanza kunenge kuri babarikana sezvo zvakutaura kuti ari kubvuma kuti nasisi wangu takaita mwana. Asi regai ndikuudzei. Demo iri munhu wese ari pano yaguma pano nyaya. Wandanguzwa kuti aenderera mberi demo iri ndiri kutema munhu ndozvitema. Kuvhunitsira vanhu. Ngabvume musi chikonzero yabuda pachena kuti saka toita sei nokuti kune dzimwe nyaya dzekuti ukaita mufamily wangu waita uri one but zvinokonzeresa kufamily yese kana nharaunda. Tine imwe nyaya inoitika munyika yekuti izvo ukaita makuna kunonzi nzvimbo yamuri kugara yese haina imvura. Uri kuuraya vanhu vangana kuda kuchivi chako one. Ya, pakaipa. Dzeka. Simudza mpatatiro pakadzika. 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 Tapio. What am I disappointed for the pizza and the pro? Vanatu, Sipakishan to
imam jumanda wakachiwemba kimini kiasha To. sipiniti waromai deni oroshuwini binifo wakachwemba sipiniti waromaiti deni oroshi oiri po rigiti vo mwanakomana kana kuti murume akashaya pane nguva asi asati avigwa chii chiri kuitika icho kwadi muri yeZimbabwe kutaura kuno apana zvinoshamisa zviri kuitika pamusoro penyaya ndakafamba sukuru kwamakedo tichinzwa nasekuru nyaya munyaradzi yamira sei icho kwadi munyaradzi achiri mumuchari asati avigwa asi ndiri mukati mekutaura nehama kana kuti sekuru umwe sekuru imwe hama yamunyaradzi ndikataura naye vanotaura vachiti iwo munyaradzi asati avigwa ende atina zuva kana date pamusoro pekuvigwa asi shoko randinaro nderekuti mambo vakati vachazouya kwatiri vachizotaurawo nesu hatisizi kuti nyaya iri kuuya nayo inenge yakamira sei but zvatiri kuziva ndezvekuti hatisati takwanisa kuwana pane zvimwe zvakataurwa nemwanakomana wekuti kuti mundivige ndinoda zvakati zvangu zvikwane saka uyezve ishe pavachazouya tichanzwa kuti vachabatsirana nesu sei uyezve mashoko avanaende vapi tigoona kuti zvakamira sei chikonzero takavasumawo mambo vakapinda munyaya iyi vakaona chekwa kuti mwanakomana akafa ende nive ukama vevanhu vakafungidzira kuti ndo vakaita zvinhu izvi tikasangana saka ikozvo tiri kumirira vatungamiriri vakuru kwatiri pane zvavachataura ndozvachitirasa asi tinenge tichitanga kutungamidza shoko redu mberi kuti mufi akati kana ndisati ndawana mapatsi angu anokwanisa kuvigwa so zvazviri ndo pazviri ipapa mushakabvu munyaradzi hasati avigwa mabody parts aitaurwa anga asipo pamuviri wake pawakaonekwa akafa hasati awanikwa kuti hasati awanikwa kuti takamirira iko zvino zvari kuti mambo vakamboti vachauyawo kwatiri saka hatizivi kuti pachaya mambo vada kutibatsirawo nenyaya ipi asi nguva yese taifamba nawo mambo vachitibatsira kusvika pari nhasi saka iko zvino zvavanogona kunge vane zvimwe zvavawana sokureva kwakaita vachazosvika saka ndo zvatikangomirirawo asi isusu pachedu nenyaya iyoyo tikangoti takamira sokureva kwemufi manzwa kaupdate yamunyaradzi hasati avigwa veukama vari kuti takangomira nokuti mabody parts hasati awanikwa mufi akataura akabuda pane vamwe vanhu akataura kuti musandivige ndisina mabody parts angu akakwana nokuti ndinokudzokerai uye vakuru venharaunda havasati vagara pasi nemhuri iyi kuti vataurirane panyaya yekuvigwa kwemushakabvu icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura tiri kuitika matima ndavasanyika ino rega ndibva ndareva muri yeZimbabwe ndichibatsira kuti izvo ndakataura nyaya yebhagaro yemuri yeZimbabwe nyaya yepagokwe yemwana ne7 years kubereka ari kuita zvokushandisa vanhu madzimai evanhu nevanasikana achimaita madzimai achishandisa mushonga but iri 7 years kuberekwa ndakamutarisa nemaiso angu muri yeZimbabwe ndikaona kuti munhu mukuru kwandiri asi amai vakanoshevedzera kuti mwana ne7 years iye mwana akapupura akataura mashoko ekuti amai uri ndiri 7 years bosho kana ukanditarisa unoona sendiri 7 years achibva taura mashoko ekuti ini handimbotyi handivhunduki asi chinondisimbisa ndechichi ndokubva tura kabhegi kekeketambe kokusopusana zvikanzi ona bosho ndokubuditsa chinhu chaakabuditsa chakaputirwa ndokubuditsa namo zvikanzi ndikatera kuifambisa kudai so ndinobuditsa nyamo ndikatera nyamo yangu iyi ndikatarisa munhu ndobva ndaona weight yake namo yandichabvisa ndikatera kuitemesa kudai so unotoona munhu wachona achiita kuratidza kuti akutokotsera mimwe masikari yakuita sei akati ruda here ndikura ndeupi waura kuti ndombotamba naye izvezvi amai vake vakati zvarikutibuditsa izvi bosho ndozvizinini ndakataura paye muri yeZimbabwe ndichiti amai vari kushevedzera kuti vedu weye hakuna nokundibatsira here pamwana ushu muri yeZimbabwe nezuro ndakaenda munzvimbo yeWaterforce ndadaniwa nenyaya yemhuri yevana vafa vaviri asi vana vakufa kwavari kuita vari kutemwa nefoni akangotemwa nefoni akati mai vaenda temwa munhu anosvika padhuze anoona paine foni iri pasaidi apa ichirira yamutema achipedza kuiona ataka kuiona iyeye achaione futi ndiye anozoudza vanhu kuti munhu pandamona akararapa atemwa nefoni asi vana vafa iko zvinozvi vava mu2 years pagore rega rega pari kufa vana izvezvi mukoma KB amai vacho vanongoona foni yapinda nemberi kwa vhururu inorova chimwe chinhu mberi yobva yadonha pasi yotanga kurira niyini kuti vanoziva kuti vana vese vakafa nenyaya yefoni vanobvotera kutiza nokutya asi nyaya imanisira yaita manje ndeyekuti baba vacho pavaiudzwa nezvenyaya iyi vaishevedzera kuti inini pachangu chaiye handichatokwanisi kuita foni nekuti foni ndizirikuira vana vangu itai action baba vaita action amai vakazouya kuWaterforce vachienda kunobatsirwa mukoma KB vasvika kuWaterforce vachibva vanzi murume wenyu Deni oroshi wali binifo wakachiwemba kamini kasha murume wenyu aita sei murume wenyu ane mhosva yekufana kuti anofana kuti avhariwe samutemo wenyika yekuti vanouraya vanofanira kusungwa munzvimbo menyu mune munhu akapondwa
apondwa kudaro foni yake haina kuonekwa akatora foni murume wenyu ndiyo foni ishi iko zvino zvoonai munhu akapondwa 1 vananyefaunga niko zvozvo vavaviri kwamuri imi mai amuzo mifuma kafana kurwa nefoni iyi chinaniyo chokuti ndimuchataka kumhanya kuti muone zvakatika kuvana zvakuitika kwamuri but zvanoita kuti zvitike panapa ndezvekuti toda kuti babude saini yezvinoitika zvekuratidza kuti muzive kuti ndiani akapondwa nekuti vamuzive vari ipapo mukoma KB nezuro foni ichibva yauya ndokunorova screen remote vachitaura vachirekamira panze ndokunorova screen remote repabasa ipapo vari kubatsirwa ipapo ndokubva yadona foni yadona ndokuti nemubatsiri ende munononga foni iyo amai vati kwete andikwanise kuinonga ndokubva kwatumwa umwe munhu anoshanda panobatsirwa vanapa akuda kunononga foni ndobva yashayikwa ichibva disappear zvikanzi nemubatsiri amusi kubva pano kana satawana foni iyi nokuti tikawana foni iyi ndoichatiudza kuti izvo ndekupi wakapondwa munhu akapondwa ndiani nokuti zvese zvirimo mufoni tobvatanisa kumapurisa saka tamirira mukoma KB zvakare mwana unataka kutaurawo kugogwe uyoyo akapindira mhuri yeZimbabwe akashevedzwa zvakare kuwaterforce ndokwaari saka ndiko kuri kubatsirwa vaya panyaya yefoni paya right mubatsiri ari kuti baba ngavauye vataure kuti foni iyi kana varamba ndichaita zvokuti foni iyi izotiudza isusu kuti ndekupi ndezvipi zvakaitika kuti foni iyi yakabirwa munhu here mubatsiri kushinza kuti munhu akapondwa ndiye akatorirwa foni iyo ndiyo yakukonzeresa munhu mufi ari kurwisa hama dzake dzakagadzira kuti izvo akauraya hama yedu so mufi ari kurwisa saka ima mufi hama dzake dzichaka kuuya kwamuri imimi pane zvichakunetsai ndimuchataka kuendawo so toda kubudisa zvinhu zvinokuti zvakupindira kwa amai zviri kuuraya vana ini mese hamuna mhosva apo baba mukavaudza havasi kutora action baba vari kuti handingapindiri panyaya yefoni uye handikwanisika kuva nefoni nokuti ndiyo iri kuuraya vanangu chitora action mufambe kamutsvaga kuti chichi wai mafoni achiuraya vana havasi kufamba nokuti vari kuziva zvavakaita kumashure ndozviri kukonzeresa izvo zvipatene vana 2 vakafa iko zvinozvi pane mwana 1 asara vana 3 aichanange kumwana yakumhanya aiteme mai inodarika nekumberi lese amai vamira padhuze nemba inodarika nekumberi kwa amai zvokuti vanotoona kuti pane chinhu chadarika yobva yarira chipla ichinorova mudhuri uri kumberi foni haiti izvozvi kuti chivharo kubhatiriko inongomiri yakadaro haitsemuki haikwatanuke nguva aiona pakutanga ndiyaiona chete panoudza vamwe foni haishamaniki nyaya iyi ndeyekupi asi vari kubatsirwa kuwaterforce right vari kubatsirwa kune nyaya mbiri pane yefoni ndekuescotini then nyaya yemwana wekugokwe wandakataura vese pandakaenda nezuro ndo pandakana chinosangana nenyaya yevanhu vefoni yachivedzerwa ndokuzonosangana nemwana wekugokwe akabva asvika tiriko ikoko nyaya yekuva yekugokwe mukoma KB inzwai payave mwana uyu akazorohwa nevanhu ndine urombo mhuri yeZimbabwe akarohwa nevanhu pachibhurani paonekwa paine mwana atokotsera mwana ari pachibhurani iye ndokutoonekwa kuti akamira ari 1 ane mamiriro akanga aita asingagoni kutaura mberi kwenyika yeZimbabwe asi ndichikuziisa kuti ane zvakakutiradza kuti akutoita pati vari vanhu pachibhorani zvekuti chibhorani chiri chero mvura i1 vanhu vanoita kiu vakaungana vanhu vari pakiu ipapo pane mwana anga kutokotsera pane zvakutoitika ipapo achibva atoonekwa vanhu vakati aiwa tiri kuzasvira mwana achibva arohwa kutaura kune kwatiri kutanga atori mwana anitorine dzimwe nzvimbo dzakasvimba amai kusvika vati regai ndifambe nemwana vachibva waya naye saka iko zvinozvi vari kuno kwati meguta reHarare kwapasta muchefa icho kwaari kubatsirwa saka pasta muchefa ndiwo uri kushedzera futi zvakare rekuti vachaita kakuti baba ava vakaponda kamunhu right vakatora kafoni nyaya yacho ibude pachena isvika kumapurisa ndivavo regai katizodza kuti nyaya yacho inofamba sei asi zvese izvi zviri kuitika kuREC Family Ministry ana vakanzi avadzingwe kureva kuti kusadzingwa kwevana anokwanisa kumirira mwana asadzingwe mubereki wemwana so mubereki wemwana ndienda kuchikoro achinotaura nevadzidzisi kuti aiwa ndakamira zvakati uyezve chikoro chinofanira kubhadharwa asi vana vechikoro vasadzingwa nyaya imwe yedzimwe nyaya ndinayo pana pamukoma KB nemhuri yeZimbabwe ndeyekuti kune vana vakanzi vanobhadharirwa nebhemu vana zvari kunzi vanobhadharirwa nebhemu nyaya iyi yanetsa kuti kuri kuonekwa vamwe vana vachinzi vakabhadharirwa nebhemu asi vana ava vane mari dzavari kubvisa kuchikoro dzichienda kuchikoro asi bhemu chinzi vobhadhara 1 2
vana vari kunzi vari kubhadharirwa nebhimu zviri kuitika ndezvekuti izvezvi vari kushevedzera vaticha achiti kwandizvo kana vari kushevedzera kuvabereki vachiti mari haisati yauya saka vabereki uyai muzoshanda pachikoro muchishandira vana venyu vane mari isati yabhadharwa nebhimu. Mubvunzo vari kubvunza ndewekuti takanzi isusu tiri kumba vanoona nezvebhimu ndivakasvika pachikoro ndokutaura nevakuru vechikoro vakati rega tishevedze vabereki vakafanana neuyu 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 uyai mugare pano pasi imini mune kodzero mwana wenyu abhadharirwa nechii nebhimu vachibva vawirirana kudaro vari kuti kufamba kwese kwenguva yese vana vangu vachienda kuchikoro iko zvinozvi vari kutidana vachiti mari iyayi haisati yabhadharwa saka zvaisati yabhadharwa vabereki uyai imini mushande pachikoro. Nokuda kwenguva dzedu baba Isabel atichakwaniseka kubata vanoona nezvidzidzo primary and secondary education nezuro ndakatarombo rakanaka takasangana na honorable minister ve primary and secondary education honorable minister Tolerai Moyo vakavimbisa kuti next Monday right vachaitaka kuti vamhanye pachimuti vazotaura kane vabereki asi chandingangoudza mubereki wese ane nyunyuto mubereki wese ari kudaka kuti aite sei ari kudaka kuti akwaniseka kubetserwa panyaya yematambudziko ekuzvikoro ngafone pa toll free number ye Ministry of Primary and Secondary Education inoti 317 ndiyo ka toll free number ye Ministry of Primary and Secondary Education inotenda muwe nezuva rakanaka. Thank you nekusarudza nekuteerera National FM Radio. Baba Isabel vanenge vachidaka kukubatai munobatika sei pamwe chete neavo vanenge vachidaka kutsvaga namba dzevabatsiri. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kutibata munotibata panhamba yedu namba isingachipomerwa namba isinganyadzise munotibata panhamba yedu inoti 0771 545 025 0771 545 025 neimwe inoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Mukoma pani vangu vachibvunza nyaya yekunyanga akaita andidika inoti 0780 258 564 0780 258 0780 258 564 0780 258 560 0714 250 250 tinondwa ndizo namba zacho. Tinotenda baba Isabel tosangana kamangwana Thursday Madness quarter to weekend tichiti rigiti kanyeba bonzo na bozongora musare bwino tapi